makondomu aritsvage mbegu. Ndati chimbomira kupopota ukamira gara pasi ndiudze kuti ari kutsvage iyo akavhurwa kai 2S ari kutsvage mumwe. Mari yangu iri mumwe mumwe usandibvunza zvoti makondomu aritsvage mumwe. Mari yangu iri mumwe ndikukubvunza kuti ari kutsvage mbegu mumwe menyu. Ndo zvandiri kuvhunza mari yanga iri mumwe mautora hembe dzangu uchida kunowacha waisa kupi? Obviously mari handi mari yemba munomu ndangoitora ndikaisa pasaidi. Izviri kutsvage mbegu. Andotora mari iyeyo ukanyara wakuya undibvunza kuti makondomu ari kutsvage. Dei wangotora futi mapepa emakondomu eungorasa futi wakanyara zvine izvi waibvei? Musandiudze izvo ichi. Ari kutsvagei? Unonitrust here? Mama akashanda kupiko makondomu. Unonitrust here? Zvekutrust izvo zvimbozvisei pasaidi ndikubvunza kuti ari kutsvagei mumwe menyu. Ndo zvandikubvunza unonitrust here? Mari yanga irimo waitora wakanyarara nditika. Dei wangotora futi makondomu wakanyarara. Dei wainditrusta waizosiya futi kuti asi makondomu watarisa kare. Ndachitoko kuprenga zvangu ndinoona unopa unoona prenge mari neizvo zvipepa zvemabhisiketi zvandagadzira apa ndikanama nesoti ndaida kunoti pauchaona kuti mari ndaisa mumwe chete nezvipepa izvi uchaita sei? Iwe funga murume upi angasiya mapepa emakondomu mumwe magobva apa mukadzi kuti wacha. Ndipe mari yangu da kutononwa dora or mota yako handichadi kuona bhora pamba ndanoona bhora kubva. Ndipe mari yangu. Tora zvipepa zvemabhisiketi asi makondomu. Aiwa ndisi kukupai mari henyu. Imba para ndinoda mari yangu. Ndipe